Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno tiri mumusha Chegutu district railway 21. Zviri kuitika munyika yababa zvimwe zvacho zvakutotyisa. Hatichazivi kuti ndiyo Zimbabwe here yataiziva kana kuti yatinoziva. Munotondera hapana svondo tichikupai nhau yaitika murushinga ya mama vakadimurwa musoro. Musoro ukatozotsvagiwa kuti uzowanikwa. Munotondera zvakare 4 days ago tichikupai nhau yekumvurwi yemunhu akavigwa makumbo chete. Mutumbi wacho wese hauna kuonekwa. Tiri kumvurwi ikoko zvakare takakupai nhau yevaroi vakafukunura kamwana. Chii chiri kuitika munyika yeZimbabwe? Nhasi uno tiri muno muChegutu district maitikawo chiitiko Musikana anzi ane makore ari kuma 23 akaubaya mumwe wake ari kuma 30 Nebanga. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndinonzi Awani Said. Ndini first born mukuberekwa mumba mana Mevi. Mevi yanga ari number 5 mukuberekwa kwedu. Takaberekwa 777. Pa 7 Mevi yanga ari wechi5. Ndiye wokubayiwa number 5 mukuberekwa kwedu. Kufa kwake manzwa kuti chii chaitika? Kufa kwake ndasvika izvozvo ndogara kuHarare ndikungonzwa kuti akabayiwa. Asi kuti ndizive kuti nyaya dzacho dzaakabayirwa nyaya dzipi, asi handisiziva ndinongomva kuti inonyanya akabayiwa pamashops. Ndozvandangonzwawo. Kuti ndizive kuti vakatanga nechii nyaya dzei handitoziva. Ndoitwa Peter Mary John. Ndogara French Hook. Pane distance kubva kunaka. Munhu ashaya muzukuru wangu, muna hanzvadzi yangu. Tangofonerwawo tiri kumva bamukuru wemufi yari akarova sisi ashayawo akauya ngoti sekuru kwirai mota ngatiende. Ndapana changa chitomboziva vakazondodza tiri murodhi kuti muzukuru wenyu abayiwa nebanga. Haana kutaura kuti ashaya kana angoti akabayiwa nebanga. Sine takasvika pano kusiku zvekuma around 7 sikakanganisa tasvika akarara vanonga vamira yanga vajira ranga vafukidza and it was too late nestate yanga ari kuti titarise kuti she was alive. Hatina kuzvitarisa takangotora munhu katasa mota tofatananga polisi Selous police station. Sika police station tobva tapuwa tsamba kuti ainorapa. Fatanda nayo kuChegutu. Sika kuChegutu. Sika akaona manesi anga vakamutesta vaona kuti asina munhu ashaya, mwana munhu akashaya. Tichibva ipapo fatananga vanzi tikuduwa tsamba futi kuti akomodete kuti aende tumpe aende kumucha. Ataenda kuChegutu police station. Takutsamba takusa muchari. Ndozvanokuziva. Ko amuna kunzwa here kuti kuzosvika vabayani nebanga chikonzero ndechei? Right. Pane vanhu vanogarisana navo. Information iri kungobudawo. Munhu accused to they were friends. Nekunzwa kwanditoita kuti anga mafriends nemuzukuru wangu. Ndizive kuti chichakaitika kuti vazoti hanzi vabayana, but pane kakutumana munhu abaya ainzi monya anenge ameno paimonya akatumwa kuti unobayiwa. Pane madifferences anganzi anga aripo nemunhu akamutuma. Akamutuma wacho ari kupi? Handizivi kuti ari kupi.
watano saka svika vanhu vakanetsana panapa kutaura kwazvikuita vakanetsana vanhu vakarovana first time vakarovana second time kana pamuzi third time ndipakanzi hanzi akabatwa muzukuru wangu akaendeswa hamene umwe shopu umwe hanzi akabatiwa hamene shopu iyi asiakanganisa kuuraya wacho akapinza shopu zvandinetsa kuti kuwana kwakaita ndeyekuti anga nebanga time yacho ndeyakambaya nebanga but kubuda kwakaita mushopu ndipo akambaya nebanga ndikumbirawo kuti pane vanhu vane umbowo varipo vari kutaura akazvipira auye ataure pamidhia panapa pamwe anenge achicha mapurisa but auye ataure ane umbowo wakakwana mufa kwakaita muzukuru wangu zvandishungurudza zvikuru but kubuda kwakaita mushopu pamene ubanga kuti anga anaro here kauti chii but zvikunzwa neumbowo vari kutaura kuti banga rakabva mushopu rakabva mushopu rakabayisa muzukuru wangu rakabayiwa roko reright left ndonzobva kushora ndorara ndiri panapa pamirapo pandogara pashopu pangu ndakauya panapa ndikaona mivha ari apo akatsamira mbasha dzanga dzichitengeswa pamusoro apo achindotita akule nditengerewochi akakabva mushopu kanga karipo ndikati asha ndajanga kubasa kwangu handitorina kana mari yandinayo zvikanzi kodhiringira muna ndikati nhasi dhiringi handisi kukupa because wajara kundiwachisa ndichifara zvanzi ko mune tumachokoreti zveshuwa tumachokoreti ndakatotenga nati kuteno ndabve ipapo ndandine dhiringi rangu nemufana wandanga ndinaye mvandaenda padheni ndanzi neuyu nyakubaya ene motitsvagirachi fishi iyo ndoita zvefishi vandanoya nefishi dzadziri mupureti yangaiswa tumachokoreti rero ndikava nefishi dzedzedze ndikati ambuya fishi dzenyu ndeidzi ndobva atora fishi dzedze zvikanzi right iwo musikana tora $2 upe babava ndobva atanga kutsvaga mari yekuti andipe ndobva audza musikana wemushopu iri kuzasuko musikana akati handina mari yekuti ndikupei because mari yanina ndine 10 ne5 tadaro pafishi dzedzedze ndobva ndati itai mishimosi dzenyu dzamunoita ini ndakuenda mongogadzisa mari yangu zvisho ndakazoona musikana wekushopu akauya ne$2 yangu akandipa mandaisa muhomwe musikana uyu nyakubaya uyu ndakazomona akabata bvudzi rangadzupura munhu mumusoro akabata so zvanzi andapedza masports anditi akaenda kwanga achienda ndikati ihondo iri yanga ichitika vanhu vese vakati ihondo vanga varipo panguva iyoyo kati saka munhu atodzurwa wivhe zvikanzi yadzurwa chichi apo vanga vatobva mukurovana pashopu iri pamusoro apo ndobva tati pamwe zvanaka zvapera hondo hapasisina tiri kuzasi ikokoko musikana nyakuchekwa uyu ndobva auya ane chimunza chake akati ini handitwe zvakadaro anditi pana amai vedu vanonzi maigwapenga vanga ari kushopuko ndo kwanga kune munhu ari mukati mushopu imomo ava vachida kuti uyu achida kutoti arwise munhu anga ari mukati sezvo amudzupura chibvudzi saka akasvika ipapo amegwapenga vakati imi mamupinde mushopu mangu handidi zvengozi pashopu pangu inini saka hazviite zvamuri kuita iwewe kana uchida zvehondo ibva panapa uyu tomuburisa moenda moendera kwamanga muri ikoko panapa pashopu pangu handidi hondo musikana akanzwisisa ndobva aenda sunu takagara tiri kuonwa takagara musikana akazoburiswa mushopu bva acheka nepakati apa bva auyawo uyu musikana wanga adzurwa wivha akabva auyawo nepakati wokubayiwa wacho uyoyo akati ndoda kusangana nemunhu wangu vakazouya zveshuwa vakasangana kunoko isu tichifungidzira kuti hapana zvoitika moziva kuti panorwa vanhu hatifungidzire vanhu vechikadzi kuti pangasvike kuitika sezvaiitika izvozvezvo vanhu zvesho vakarovana panapa varovana vakaitika isu takagara uko
ini nowedhera ndakanzozvanzi achekwa ndi ndikatosiya vanhu vangu ndandina kuti chinwa doro ndikati arege nimhanyewo ndinzwe ndichisvika zvindakaona munhu atorara pasi akadaiso ndichitarisa parutivi rokuruboshwe ndakaona pakadhinda banga rakacheka ndobva ndati munhu uyu anenge atochekwa mukaona hembe yabvarukwa pakadai ndakakwanisa kuburitsa tisheti yeyo ndichiisumudza pandati ndakaona vanga zvokuti ronda remukati ranga rakatovhurika ndikati munhu uyu atofa munhu uyu apa ndandisingatomboziva futi kuti pabendeketa achekwa 40 ndikati munhu uyu anda kubatsirwa chopu ndobva tanzi tsvagaichi vanhu vanokwanisa kuti vabatsirwe ndikati aiwa munhu uyu anogona kubatsirwa nanabanguru wake vagara vane mota vamwe vakati aiwa ngatitsvagei mapurisa ini ndikazoti aiwa zvesho mapurisa mapurisa ngaange awanika ari panapa but vanhu vanga vachichekutaura nekuti nyaya yeukama ndoimwe inopesanisa kuti ini ndoda uyu tinovhara mapurisa nenyaya yechinhu chinenge chaitika chokuti tofanira kunge tichibatsira munhu akatandadza akarara apa pakazoya munhu azotazowana nhamba dzefoni kwamegwapenga mwana wamegwapenga ndiakazoya zvikanzi nhamba ndadziona pakazofona zvikanzi tiri kuuya ini ndikatoshedza ndiri paturo ndikati muri kutoti nonokera munhu ari panguva yakaoma munhu uyu anofanira kubatsirwa atoiswa dripi because ari kuburitsa ropa anemaona ndopakati tiri padhuze tikati dai mafunira polisi dai polisi yatoya kudhara andemaona ndonyaya yaitika ipapo kusvika polisi ningi mota ndoyakazouya tikatakura munhu wedu ini ndakabata makumbo vamwe tibva taisa munhu mota but munhu angatoradza kuti munhu atoenda kudhara zvotora munhu wedu mota tikati mhanyai nemunhu aneswa madripi because aburitsa ropa rakawanda rakatoparwa richiiswa mune chimwe chinhu vachitoti ropa iro hameno zvavanga vachitopa chivanhu chavo but ndino urombo nezvinhu zvakaitika. Asi sekunzwa kwenyu chii chavairwira? Nyaya idzi ndedzekurwira varume tisingada kuviga imbwa takaviga mupini. Vairwira varume vanhu ava ndo nyaya dzanga dziripo. Uyu ainzi aidanana nauyo neuyo vari mafriends. Vakadzi avo ndobva vawirirana pazvavo ndobva vati aiwa uyu ngaarohwe. Ende tichadaro looking back futi zvondo yapera paseri tatine guva ranga riri paseri apa. Antonzi uyo akatombodhonzwa futi madreads. Ini ndakarohwa nemusoro ndiri kuguva uko handina kutomboona kana zvigure zvanga zviitambo ipapo. Ndikaiswa mumba mandakaiswa mbva ndarara. Ndakazomuka mumapast 4 musoro wapera. But ndichizotarisa vanhu vananga ndauya navo vanga vasisipo. Iyeye kunyanya iyeye wekuchewa anga asisipo because takaenda tese kuguva. Saka ndiona munhu hapasisina. Ndaona zvara ndikati havangoendawo kasezvo pafunction munhu aita aenda. Asi ndakazobvawo kuma 8-9 ndakudzoka kunoku. Saka inyaya ine maprevious ariko kuseri akaitika akonzeresa kuti zvizodai. Kana takuti takupinda pane zvitogona kusanganisa futi but ko vakazodzupurana bvudzi uko sei. Bvudzi rakatanga kudzupurwa uko kuguva. Nhasi rikadzupurwa futi panapa. Uyo abatwa wivhu. Vachizobva uko vachiuya vachizorwirana panapa. Isu takuseri tichizonzwa munhu achekwa ndokuya kwandakazoitawo ndikamuvhura ronda rake ndavhura t-shirt yake. Ndikaona ronda ravhurika kuzoti panapa munhu anga atoenda zvokuti pazoya mota ichizodai munhu anga apa. Saka imimi mazira munoita vavira. Tombotanga na Nyakubaya munhu akaita sei? Angari munhu ajaira here zveviolence kana kuti zvakangotangawo ipapo? Pana Nyakubaya ndakutozvinzwa izvezvi kuti munhu akatombobva nekujeri nenyaya futi yekubaya iyoyi
munhu akatojaira banga kudhara zvokuti zvimwe zvokuti tingatsvage zvakawanda. Nyakubaya munhu akatojaira kubva kujeri. Pane mumwe mufuti akatofona achibva kuingezi. Shoko rake richitouya kuti munhu iye akandiburitsira banga ndichidanana naye mushopu maakatanga kusvikira. Kuzobva ipapo pane kwaakazotorwa ari mushandi futi mushopu iye yamuri kuona. Uyo akaburitsirwa futi zvimwe chete izvozvo uyo anga atofa anonzi Masepari apa anga atofa futi neizvozvo. But uyo akazvininipisa pazvake anyatsoona kuti zvirega ndizvisiye zvakadaro. Uyu Nyakubaya agara iri tsoro yake. Totarisa iye Nyakubayiwa character yake ngekamira sei, anga achitawo zvehovhu here kana kuti itsaona dzakasiyana? Muri munomu pahondo zvake anga asinganyanye kuita but anga ari munhu wehondo. Nekuti ane dzimwe hondo dzatakaona achiita zvake ipo panapa. Hondo aitodziita. Aitorwisana nevanhu ende antone munhu waatorwa naye apa musikana antoripo panapa but ungoti they were friends. But vakatomboita hondo panapa. Saka tingati vese vari tu vanhu vanga vagara vachiita zvehondo. In short. Neuyu Nyakubaya. Nyakubaya anga agara ari munhu weviolence. Munhu aitoponda. Nyakubayiwa futi. Aiwa Nyakubayiwa anga asiri munhu wehondo. Aiwa no, Nyakubayiwa anga asiri wehondo. Handitei mwana aye tichitandara naye. Toratara chokwadi amana. Nyakubayiwa tainwa naye. Handiti mona last week akatonditengera ine bouncer nekanenge anga asiri munhu wehondo handiti. Asi uyu shanje dzaakarwa kune uyu friend yake. Ndonyaya iripo vanhu vaidaidza kutenderera. Uyu akarwira shanzi dzomo. Wacho mukomana wairwira ari panere? Ndisi kuziva ndabvira kana ndisiri kumuona panapa. Nyakubayiwa anga asina problem nemunhu. Chachiri chidhakwa changofarawo zvachenzo kuti chero ukachituka chero ukachiita hapana problem. Anomaona. Saka toti zvakaitika izvi yaive nhau yekudhakwa vange vakadhakwa vese? I can't say. Handingamboda kuti anzi kwanga uri udhakwa. Changa chiri chirongwa changa chatodyarwa. Zvinhu zvanga zvatorongwa. Kuti toda kuti tidai ini ndozvigona. Ndosaka akagona zvaakagona akaita. Handina zvakawanda zvandotaura. Uyo mufi uyu muzukuru wangu, baba vake ndisaura wangu akaviga mai, baba vangu mai vake vakaviga baba vangu. Ano ari muzukuru. Pane chitiko chakaitika nezuro zvekumazaro doka zvekuma past 6 ndaivepo. Ndakatogara ngapo. Asi ndichinge ndasvika panguva iyoyo ndakanzwa vachiita sekunge vaive nenhau uko vakamborisana vakadii vakazouya kupi panapa. Vapinda vakapotera uyo wokubaya Nyakubaya wakauya akapotera pari mushopu iyo ende kabhake green keblue apotera sekudaro. Uyo akatanga kupopota achidii akadedzwa nemudzimai wangu achiti muzukuru chiuya kuno chirega zvenoise nevanhu kudidii. Wongo muzukuru wangu akanzwisisa pari. Nyambisirwa uyo wokubaya uyo akanga apiwa banga kana kuti kutengeserwa I don't know mushopu iyo yaMulambwe. Panguva yakabuda nebanga iroro ndiyo nguva yaakati chiuya chiite hondo. Vari papi apa pageti pane bango riri apa. Uyo akaiva nebanga uyo haana kuziva. Zvara kudeuka kudai zvokwa kutotodoka zvokuma 6 nezuro. Vakakanana zvibhakera zviviri zvitatu ka. Uyo achivhawira pasi achivabata musoro kudai akabuditsa banga rakatangobaya pa nepapa. Ndakazoona muzukuru wangu achifamba achidonha apa achiti iye wandibaya nebanga. Akataura twice achiti wandibaya nebanga. Asi banga akariwana pano. Chinhu chinondirwadza ndechekudai so wangu tinoziva kuti vanonetsana handiti pano neapo nepapi. Iwo ukasvikirwa kana toti pane munhu apotera mukati memba yako kana mungave mubhawa kana mungave mushopu kana mungave papi, wavharira munhu wese kudaro wozomupa futi chinouraya, womutengesera futi chinouraya like banga kana kuti demo toti ndiana uraya munhu
Tidi kunyengete kunzenzeredza kana kuti kudii finally zvakaitika zviripo mukadzi wanga aripo pana vanga vanopupura saizvozvo takazviona ndaivepo ndini ndatsenda ya pano ndo zvakaitika nezuro akatengeserwa banga kana kuti akakoreta kana takangonzi kana kuti ita zvakati I don't know zvinova zvinondirwadza nanhasi ndo zvakaitika handina zvakawanda zvandotaura zvekuti vanhu vanoda kupoterera vachitaura zvekunyepa kuti hina handipoterere ndotaura zvazviri because ndaivepo ingadai ndaiseyo pano handaitaura zvese izvi ndo zvakaitika muurayi uyu akapiwa banga ndakatengeserwa mushoma mulambo umo otherwise dai anga asina kutengeserwa ndikudii dai pasina zvepo ingadai pasina mhepo dzese idzodzo zvodaro muda kupoterera vamwe muchitoona vamwe vachitoziva vaitoona zvaitika asi vada kupoterera vachitenderera nyaya vari kutoona zvakaitika zvondirwadza ndo zvakaitika kutaura chokwadi ini short handina hangu zvakawanda zvekutaura muzukuru wangu anga asinganetsa nemunhu aino hake doro taimbonwa naye sekuru zvakadii ndisaura masaura anguzvi haana musi wandakamboona achinetsa nemunhu kana ndakamboti uyu ndinhingi uyu ndinyani uyu ndiani kana tichi hapana munhu aitove gudhu kwandiri zvakanyanya kune vakawanda haana kana mhosva nemunhu asi akabayiwa nebanga raamheno handichazivi kuti chii asi banga rakabva mushopu iyo nenhamo kaedzi vabereki tine urombo chaizvo ini ndinoitwa mulambo ndine muridzi mushopu yachiri kunzi yakabva banga zvakaitika kune vanhu ava ndoda kupupura zvinhu zvandakaona zvandisina handidi kutaura bhozi mangwana zopedzisira zvakunditsitsirira munhu anonzi Maka akauya pano ndakagara narumbi siyasibutu ndakagara apa ndichitogadzira bhasikoro achibva uko akabereka pesi yake handiti dhoo rangu ranga rakashama iri abata mulambo ndoda kusiya kabhegi kangu mushopu mako handiti plus mune zvinhu zvandichazoda mushopu mako $10 handiti right achibva apinda achibva asiya bhegi rake handiti right ini ndakagara apa ndogadzira bhasikoro rangu ndikunzwa vanhu vari kurwa uko ndabva ndaendawo ndabva ndanongotarisawo 2 minutes ndabva ndadzoka ndabva ndatanga kugadzira bhasikoro rangu right tapedza kudaro ndakagara ipapa ndikuona Maka ari kubuda neapa ari kuti mulambo chuya undipe chenji yangu ndoda kupa musikana woko $3 yake yandatora zvinhu ndopa ndakabva ndapinda mushopu ini ndikuona mevhi ari kubva uku handiti ndabva ndakiya screen tanga tiri 3 mukati momo ndabva ndakiya screen ndakati inini zvinhu izvi zvokuzoti vanhu varwire mushopu mangu handidi ndabva ndakiya screen tiri 3 mukati momo abva atenga zvaakatenga ndabva ndamupa chenji yake ndabva ndapa musikana wokuzasiko chenji yake right anga akabata fishi dzake dzanga dziri muplastic zvanzi abamukuru ndakuita sei ndakuenda ndakati Shamwari usaite zvinhu izvi nevanhu zvanzi aiwa ndakutomhanya padheni kunobika fishi idzi musatombondityira hansi kana kutomboita noise ndipe bhegi rangu ndiende handiti ndichibva ndatora bhegi rake chibva ndamutambidza handimao right vabuda kapai mevhi anga akamira pakona abva ati koma akakupai iwewe wandiita sei zvakandisaka unoda kuita sei kwandiri handiti ndokutanga ini ndobuda mushoko ndokutoona vanhu vari kutorwa zvechokwadi ko chiko patozara vanhu animo ndozvandinokwanisa kupupura chete zvinhu izvozvo zvandakaona patinotsvaka kuti pane banga kwarakabva handiti banga rikunzanzi rakatengwa muna mulambo uyu ati ane $10 yake iri kuna mulambo handiti ndobva atenga banga rake imomo apiwa nauyu handiti ndobva acheka munhu tikamboramba nyaya idzodzo kuti mulambo hape munhu banga pamusoro pekunge paitika hondo dzakadai somulambo anotora banga sei achipa munhu ndonyaya iri kutotendera pari zvino iri kutonyanya kutenderera yonzi mulambo angachinzi ari kusouth atoyambuka bhodha manza ndiri panapa vari murambo ayambuka ari kurasa evidhenzi kumapurisa animaona mapurisa vari kuda mulambo kuti vaite sei
murambo wabudisa evidence yavo clear off to the mind handiti yekuti inini ndini ndadai ndatengesera munhu banga handiti banga iro rikacheka banga rirananzanzi mulambo akatoti riise pasi pehove handiti hove idzodzo aisa banga iroro uyu ndopakashedza zvikanzi sha kana uchindida chiuye ndopavakatanga kurwisanapo svika musikana acheka munhu chi nebanga rabva kwamulambo because nyaya iri panapa iurema ndekuti murambo ndiye akaburitsa banga achipa munhu nekutenga kwete kumupa mahara anemaona musikana atanzi kune mari yake 10 US saka ndopandiriro kuti mulambo kana asina zvaakaita ngaapupure pachowari kuti handina kudai mwana wangu uyo ngaataure chokwadi. Hauna kutengesa here mulambo? Handambotengesa banga. Saka akarowana kupe banga? Odha rangu remapanga anga apera. Hongo mapanga zvangu ndosotengesa zvangu but mapanga angu anga apera. Handambomutengesera banga. Ini ndakangotora pesi yake chete ndakamupa chete. Kumbira mulambo imini. Se hondo yakaitika pashopu penyu. Sikoderai pakamera. Mapurisa paakauya vanga vari kupi ende makatsvagiwa makutooneka nhasi mamuri kupi banga rikunzi rangari pasi uyu murume akutaura ndiwo Drewmas achiri kutaura mamaenda kupi sei hondo yakaitika pashopu penyu makatiza makaenda kupi madzoka nhasi izvezvi mamusingawaniki pindirai ina hana kutiza handiti nahandiripo asi panoitika nyaya dzakawanda nyaya idzika munongoziva kana munhu wakanangana nenyaya zvichinzi ndiweka vamwe vanhu vanokwanisa kukurova handimaona saka ndozvandikaauvaida izvozvo zvokukwanisa kuti pamwe bhozi ndakanda kunzwa mashoko anga akutaurwa kunzi uri kutizei ndikati inini handisi kutiza ndakandiripo panapa pachiarea panapa $10 mati yange iri yechizvi $10 akatenga Qtex akatenga masocks akatenga epidem yake akatora chikwereti che$3 uko ndakamupa chenji yake yese yakakwana. Ndachikumbirawo kana pane vanhu vemutemo ndaikumbirawo justice ishande pane muzukuru wangu munhu auraya uyu ane mhosva yake achapika mhosva yake asi kune amwe masakasi aya masakasi aya akonzeresa kuti zviitike izvozvo ndikuziziva zvakaitika zvirimo muvanhu pamwe ari kuocha kungotaura aiwa vanhu vacho ngavauye vapupure taikumbira justice ishande vanenge vachida kupupura iwe mupupure vabereki ishande hatizoda kuzoona kuti takuona munhu acheka munhu ari kungofamba muarea ari kungofamba saka tinda kutoti pane hori iri pakati pevanhu pamusoro yevabereki hangu inini hangu ndichitarisa pachiitiko chakaitika hangu nezuro ndichizvitarisa izvo zvipo zvinhu zvakaitika ndiripo ndichiona pamaonero angu inini chaizvo mulambo ane nyaya pachiitiko chakaitika pakufa kwemunhu nekuda kwekuti munhu akabaya munhu akambenge ambovharirwa mushopu make but pasina nguva avhurirwa kudaro akabva avharirwa mushure menge vambonetsana kwenguva refu uku kungadai kwanga kuri kwekuti anganga aine banga ikokoko kwacho kwakanetsana ikokoko angadai akabaya munhu mumashure kudhara but apinda mushopu mamulambo ndopa akazobaya munhu ende already murambo agara kutengesa mapanga mushopu make achibva mushopu mamulambo macho magara motengesa mapanga imomomo ndoma akatengesa mapanga saka inini hangu handachitaura chakawanda but inini ndinotaura kuti mulambo ane zvaanoziva pakufa kwemunhu because munhu akafa ndichitakatarisa ndiripo ndichiona handangu zvakawanda zvekutaura. Vamulambo mapanga enyu akapera rini? Mapanga ane 2 weeks apera. Pesa ape pasina mapanga? Pesa apa panga pasina mapanga. Ndobva masara nerenyu banga rekushandisa? Handina kana kutombosara nebanga because inini nyango takapinda mushopu mangu handitomboshandisa banga. Asi is it possible kuti munhu anogara asina banga chero munhu iwawo tikaenda kudzimba dzavo hana mapanga here? Vanenge vanawo. Saka sei imi musisina banga? Aiwa inini handibikire panapa saka ndobikirwa kumba sometimes ndobva ndadya kumba
handimaona, saka kuti ndite nidhi yokuti ndigare nebanga panapa hazvina nidhi yokuti ndigare ndichibika nebanga. Alright, zita ndinoitwa Masepa nonezi Matwenga Machemedzi, ndini muridzi weshopu. Kuya kufa kwemunhu ndainge ndiripo, ndaitobika pabreast ndiri yakwe. Saka zvakaitika ndezvekuti maka takangoona ichibuda apa nanonzi Shiri obva apinda mushopu. Angangoriwo nezvaakabata tina kuona kuti uyuwo Mevi Nyakubayiwa aibororodza wari panze apa echiti iwo haundirove haundidzuri mabraids hongu ini ndiri hure ndinohurira pano kuiwo kwaunohurira tinokuziva ere unohurira kwamurombedzi akataurawo zvakawanda. Vanhu vanga varipo panguva iyoyo paiti Mike Sakala anova baba Panashi nemudzimai wavo nababa ava nemusikana wokwachahwanda nanonzi Maigeti Manyara vana Maigwapenga vakazouya vechimhanya. Papasina vanhu vakawanda stereki. Paakapinda umu akakwanisa kuvharirwa imomo mushopu mamulambo. Mudzimai waShiri obva auya akati kwete hamuvhariri murume wangu umu, buda mushopu umomo. Ndo pakavhurwa screen iroro. Then pakavhurwa screen Mevi anga atonyengetedzwawo nana Mike Sakala vanga ari kukoona uko. No muzukuru wangu chisiyana nazvo zvinowanika mukurarama. Zvakawanda vataura ndiri kubika ndiri kuona vari kunetsana ipapo. Paakabuda akati iwewe wanga uchindijairira ndadzoka chiuya tipedzerane ndinyakubaya uyu. Echibuda umomo Mevi akati wauya vakatanga kurovana. Paakarovana pane danda riri apo iro paserapo ndo pakakwanisa kunorovera iye Nyakubayiwa uyu. Arovera ipapo obva adonha pasi. Chaakakwanisa akadonha akapfugama so. Apfugama uye akakwanisa kuuya kumutsikirira akamurova nofunga zvibhakera zvinenge zviviri mumusoro. Amurova mumusoro chaakakwanisa ini ndatosudurukawo pandai ndichibika ndauya kumira pachena panapa. Chaakakwanisa banga ranga riri mukati mependere kana muskin tight obva abudisa akakwanisa kubaya kaviri. Echibva ndo pakadaidzira kaviri akati wandibaya uya akabva angosimuka akati ndakupedzera kana paine zvaunoda ita chenda kupolisi. Akakanda step kubva ipapo akauya akadonhera pane zvigubhu apo pane chiratechi ndo pakakwanisa kudonhera ipapo. Vanhu vese vakatiza. Inini panguva iyo ndi ndakasara ndakatomboda kutiza ndobva ndaona kuti hongu ndikanyatiza pashopu ndepangu paitika zvinhu izvi ndobva ndakatanga kufonera polisi yekudombo vanhu vechirikavha mbichana vechidzoka anonzi Maigwapenga ndopavakasvika vakati onai blood riri kubuda rakawanda muvharei. Ndopakauyawo vakamupfekedzwawo masokisi vechimu adresawo zvakawanda. Inini ndo pandanga ndava kuchuruku ndakakwanisa kufonera anonzi Amatanga vekudombwe vakati sofa hatina mota yekufambisa ende fonera kuHafoi. Ndikati handina nhamba vakanditumira nhamba ndikafonera kuHafoi kuAfro China vakati still isusu hatina nhamba futi. Ndobva ndapuwa nhamba dzaofficer in charge Garawani wekuHafoi ndo vandakakwanisa kutaura navo. Ndataura navo vakakata ndakabva ndatanga communicate navo neland zvese zviri kuitika. No pane vanhu vakawanda sei. Ndikati vanhu vakawanda but yezvino vanhu vatiza zuva rakutodaiwo rakutononyura hapana vanhu vanga vapo vakawanda. Ndichibva kuchuruku ndo pandakaona anga atouyawo neshiti akutokwanisa kufukidza vanhu vakuti munhu pazvava situation yavapo tiri ikoko. Ndo pakabva pafonerwa bamukuru vacho vanonzi Itai Sungano. Ichifonerwa nguva iyoyo vakaita zvinhu kuzosvika kwakaita bamukuru vacho panga pane ndofunga 1 hour 30 minutes nearly 2 hours munhu mushure mekunge abayiwa. Saka kuti ndipe umbo kuti ndizive kuti banga rakabvepi handina ipapo. Ndo chakupo ndinawo. Makadi yenyu abereki chandirodza ndechekuti Mevi handinaye nezuro akatondiperekedza kuhuni ndobva ndatodzoka naye ndobva ndatosvika ndatogara mushopu mangu tatakagara tiri 3 inini naMevi naRumbi ndobva akauya Maka naMaimosi
makabva asvika achitongoenda kuna Mevhi, obva asvika obva atanga kubvunza Mevhi kuti iwe uri kuzviitirei zvekudanana naTaku uchitambudza mukadzi wake uchishungurudza mukadzi wake. Ndofunga Mevhi akapindura kuti ko iwewe zvamukutaura mazviudzwa nani? Akati ndaudzwa nemuridzi wemurume uyo akamira pamusuo. Vakabva vapinda. Saka nguva iyoyo Mevhi akabva apindura akati saka mafunga kuita sei naye asikana? Ndobva vati tatofunga kuda kuti tokumamisa. Ndobva watanga kurova Mevhi. Ndakatombosiya ndichitofunga kuti pamwe vanhu vari kuita sei vari kutamba. Saka pandakazoona Mevhi adzurwa mabraids anga anawo, ndopa ndakatoona kuti vanhu vari kutorovana. Ndopa ndakabva ndapinda pakati pavo, ndobva rumba apinda futi pakati pavo, ndobva abata uyu makabva amubuditsa panze. Indobva ndasara mbva ndavharira Mevhi mushopu. Ndavharira Mevhi mushopu, ndobva uyu makadzika kuenda kwaGwapenga. Adzika kwaGwapenga uyu Mevhi ndobva ndasara ndichiedza kumukansela, ndobva tatobuda panze ndobva tatogara. Saka tatogara pepe tata 3 titoita sei titotaura naMevhi kuti aiwa chisiyana nazvo. Zvikanzi anozojairira anozofamba achita akaita sei akandirova. Ndobva ndati aiwa siyana nazvo zvinowanika. Bva itanga anzwisisa. Akangosimuka nguva iyoyo akabata chimuti chakadai so. Obva adzika kuenda kupi kwaGwapenga. Ndobva asvika kuya achitanga kupopota kwaGwapenga achida kupinda mushopu. MaiGwapenga obva avhara akati aiwa mupinde mushopu. Kana muchida kurovana rovanai nemaoko. Rasa chishamu chaunacho siyanai nazvo. Ndobva adzoka futi kushopu obva asvika obva agara. Agara pepe ndobva ndatanga kumukansela ndichiti usaite sei usadaro Mevhi siyana nazvo. Saka paakaona makachiuya kunoku naashiri kunoku kumashopu ekumusoro. Ini ndobva ndaita sei ndobva ndatopinda zvangu mushopu ndichitotora mapoto angu ndichitobika pepe. Mevhi akangosimuka achitongomhanya achiuya kupi achiuya kunoku. Saka nguva ndobva ndakuti Mevhi dzoka, ndobva ndati arege ndimusiye. Ndobva ndatanga kutoita sei kutoramba ndichitoita sei ndichitobika zvona ndichibika. Ndakazouyiwa nandinaye rumbo obva angosimuka achimhanya futi achiteera kupi kunoku. Saka nguva dzakateera kunoku ndopa ndakazonzwa akudedzera rumba achiti MaiGwapenga mhanyai kuno Mevhi abaiwa Nebanga. Saka zvakatongonditira fani ndobva ndatotora mapoto angu nditosimudza ndichisa mukati. Ndopa ndakazototeera naTaku kuzasuku ndakati Taku zviri kunzi mukadzi wako abaya munhu Nebanga ndetinoona kuti chokwadi. Zveshuwa takabva tasvika bva taona Mevhi akaita sei akatorara ropa richingoita sei richitongobuda. Ndobva ndatomuvhenekera netochi obva atomutarisa takatoona apa paruoko nepanapa pazamu apa. Ndobva tatongoita sei bva tatongomutarisa pepai. Asanga angosvinura akangovhura maziso nemuromo. Saka vanhu vakazomusunga apa pane apa ndoiti Mevhi akangovhara maziso kahwanu kudai so nemuromo pamwe chete. Ndobva vanhu vakuita sei bva vatongomusunga obva ngomupfekedzawo masocks obva vatomuvhara nechikamufota cheche obva vazomusiya akadaro. Asi vechikuru havana kuda kutaura nguva inoti vakamutesta obva vatongonyarara vakati munhu ari kuita sei ari kufema. Isu takati saka munhu kana achifema anosvika kupi kuchipatara. Saka pataitaura nabamukuru vake vaitoti ndiri kutomhanya ndiri kuita sei ndiri kuuya kuzomutakura. Saka nguva iyo zveshuwa vakabva vauya bva vatakura Mevhi but vanhu taitongoona kuti Mevhi apaite sei hapasisina. Zita rangu ndonzi Nkonde, ndini chairman wekuno kumurenga. Chiitiko chaitika panapa chinhu chinosuwisa. Hatitarisire zvinhu zvakadaro kuti ngezvichiitika. Sei ndichiti hatitarisire zvinhu zvakadaro ngezvichiitika mukurarama kwedu? Tine masabhuku, tine machairman aya, tine vafundisi vechechi, tine maelders varipo. Kana vanhu vanetsana tinokumbirisa. Munoenda kune vanhu vava ndiri kutaura ivavo. Vanokubatsirai. Hapana chisingagadzirisike. Zvinhu zvese zvinogadzirisika nekutaurirana ikoko. Tarisa mundi patasvika nhasi. Zvinhu zvidiki zvoti zvaingokwanisa kungotaurirana kuti ndanetsana neuyu nekuda chekwakati, ndanetsana neuyu nechikonzero chakati. Ndarwadziwa. Handina hangu akawanda ekutaura. Semunhu nenchitungamirira nharaunda, vanhu vese vanhu nenchivatungamirira. Asi handivatungamirire pane zvakaipa. Nechida kudzidzisana navo kuti kana pana chanetsa ngatiwane kukuenda kwatinotaura. Zvinhu zvedu zvofamba mune zvakanaka. This is the second time. This is not the first time. Pakambofa munhu futi panapa. Chichakaitika. Pakambofa munhu panapa pakatemwa nedemo. Ipo pana the same. Ipo pana pamashops panapa. Tikagara pasi tikataura nemapurisa, tikazova nemapurisa tikaita come up yekuti tingadzivirire sei. Kubva pakafa munhu ipapo up to now hataata nenguva. Taisa measures yekuti mashops ngavharwe nguva yakakodzera. Asi effort yedu iye taita kunge takaisira pasina. Because pakupedzisira tazosangana nedambudziko rakakura futi.
chinoita sechinhu chidiki asi mukaona vanhu vese kana kutarisa zviso zvavo vanhu vari kurwadziwa sekurwadziwa kwandiri kuita ine mukuru wavo tese tiri kurwadziwa ipo panapa. Uyu musikana wekuti vamwe vari kutaura kuti nezuro vanga vanai pamusangano panapa wavaiita wechikoro handiri ndekuchikoro ndekuma4 ikoko kwakuzofonerwa manheru kuti ashaya abayiwa nebanga. Eni tikatarisa vanhu vacho sekuona kwandinogara navo tichiita vangasiri all that violence, vangasiri violent vanhu kuti vangatozosvika pakuurayana. Mukatarisa mazera acho Wanga wakura zvakadi? Kusoma 20s ikoko. Umwe wacho kuma 23, 24, umwe wacho asati asvika 30. Abaya anga ari kumachi? 35. Abaya? Ndiye abayiwa. Abayiwa. Abaya uyu handiziva yangu kuti 22, 23. Asi chikumbiro changu ndicho chandagara ndichingotaura kuti tikasvika pamasituations yekuti tanetsana ngatingobatsirana tiende kuvakuru vatibatsire. Even vadzidzisi vepachikoro, maheadmaster and all that, vanotibatsira kusolva maproblems akadaro. Masabhuku ndiwo basa ravo. Nekurwadza kwandaita ndatenda. Ndiwane farm. Uyu abayiwa ndiwo mubiri farm. Right, uyu musikana uyu abayiwa uyu munhu watati gere naye iye nezuro tatiri kumusangano sezvataura chairman wedistrict, tatiri pamusangano wedu womusha. Iye aivapo tikatombotaurawo naye akataura ndakuenda, akatombonda kuenda kumba. Hatizivi kuti chakazongomudhonzawo kuti auye kunoko. But chinhu chatinyanyondirwadza stereki ndechekuti firo yaMevhi haisi firo yatotarisira kunyanya munhu amuurayi, nokuti vaiwirirana uko tisingazoti inyoka kana takutaura because hauzourayi munhu aunowirirana naye. Zvatirwadza stereki panyaya iyo. 2, chimwe chikumbiro chandakutoona tatambeti tichitaura nasabhuku wangu ndechekuti masabhuku otombogara pasi manzwa chairman wachiti this second time yekurayiwa munhu panapa. Asi muno muconstitutions yedu otherwise ndo 8. Mudistrict muno side redu remurenga rineri ndo 4. Ani muri kuzona kurava kuti ino area ino yakatoipa. Chatombogara pasi tokumbira chief vauye vambotutaurira tiite chivanhu titsiure maurayirwo akuitwa vanhu ava vachiitwa sehuku vachiitwa zvavari kuitwa izvi hazvisi kutinakidza zvokuti tikutoona kuti tikaramba tida tine chikoro icho nemasitoro ari panapa nezvitiko zviri kuitika izvi kurava kuti mwana wechikoro anogona futi kuwira mutsaona inenge inoi. Saka taitoda kuti titogara pasi totokumbira anye mashopu atombo abviswe zvaonaende kure nechikoro ichi. 1, 2, vanhu vanoshanda muno tachikumbira kuti vanhu vanoshanda muno ngavauye vari vanhu vemuno vatinoyatsoziva kuti mwana wanhingi uyu mwana wanhingi. Noti tikati isusu chero munhu auya hatimuzive karekta yake tozosvika pakudi pakurayirwa vanhu sezvizvi, nokuti iye akauya ari munhu auya kubasa akadzimara aita shopu yaka iri kuseri azobva ipapo akaenda akanororwa zvikava zvakanaka kuti munhu auya kubasa asazororwa muno pakupedzisira emaita ane ropa futi ani muri kuzvona. Saka ipapo ndo chikumbiro changu chokuti dai tati vanhu vemuno muchete tishandirane pachena. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho zvinonzwisa tsitsi zvinorwadza asi zviri kuitika. Ameno takutoda kunzwa kwamuri kuti chii kuda nzvimbo yacho ino sezvo zvanzi pane mumwe akambotemwa nedemo. Ndofunga nhauyo kana muchiri kutondera takambokupai. Ndiyo nzvimbo imwe chete ina abayiwa nebanga pamwe inoda kuchenurwa nzvimbo yasviba. Ropa kana rakungodeuka musine nguva zvakutyisa. Dai waro Mwari atikomborera tabuda mumatambudziko erudzi irworwu nekuti munhu aurawe sehuku. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu.
Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga.